Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzaVatema. Nhasi uno muchirongwa chedu tinoda kutarisa nhau yakanga iri kubuda pamasaisai munguva yapfuura. Munguva yapfuura iyi kune mukomana anodaidzwa kunzi Shadaya Knight akataura mashoko ekuti lobola is a token of appreciation. Achitanga nhau yake mukomana uyu akataura achiti for an African man, the moment you decide to pay lobola for a woman who didn't divergin, that signifies the defeat of your manhood. Lobola is a token of appreciation. Ndozvaakataura zvese mukomana uyu. Nhau yaitaura apa akanga ari kuti kana ukasangana nemusikana asiri mhandara haufanirwe kuve uchibvisa roora. Aikurudzira kuti roora rinofanirwa kubvisirwa mhandara chete. Akati kana uri murume wemuno muAfrica ukabvisira roora munhu wawakawana isiri mhandara, ndiko kunonzi kudonha kweurume hwako, hausisiri murume. Izvi zvinotipa kuti tipinde mukati mechivanhu chedu tinyatsoita ongororo yenhau yekuroorana, nhau yeroora pachivanhu chedu. Tinoda kunzwisisa kuti roora chii, tinzwisise kuti roora inombomirira chii, kuti tinzwisise nhau yeroora kuti roora chii. Ndokunge tapinda tikaona zvakadzama mafambisirwo aitwa roora pasi chigare chirungu chisati chauya. Hatikwanisi kungoti titi Shadaya ari wrong kana kuti titi Shadaya ari right. Tinofanirwa kutanga tamboona kuti nhau iyi yaifambiswa sei. Kana tikaona kuti nhau iyi yaifambiswa sei, ndipo patinogona kuti titi apa akataura zvine musoro kana kuti apa akataura zvisina musoro. Tinenge tapinda munhau yeroora. Tikatarisa pasi chigare tichitaura nhau yekuroorana, nhau yekuroorana inhau yaitanga nekure. Vanhu vakanga vasingangosangani votodanana votonzi varoorana. Kusvika kuti vanhu vasvike pakudanana, kana tichitarisa patinoti pakupfimbana, kuti mukomana achipfimba musikana, zvakanga zvine vanhu vakawanda vaigona kupinda mazviri. Zvakanga zvisiri zvevanhu vaviri. Mainyanya nyaya iyi yainyanya kutambwa nana tete, tete vemusikana nehanzvadzi yemurume nemusikana nemukomana. Dzimwe nguva taitoona kuti hanzvadzi yemukomana ndiyo yaitogona kutsvagira hanzvadzi yayo musikana kuti abhudhi pamwe nguva yareba takuda maiguru, asi nhenguya munomuna zvakadini? Vachiita zvinhu vachiseka asi vachitoudzana mukubvumirana ikoko nemukutaurirana. Tete ndivo vaizoenda kumusikana uyu, seni hanzvadzi yangu yoenda kune musikana wandenge ndichida, nokuti zvainetsa kuti isu vaviri tionane. Zvakanga zvakasiyana nemazuva ano ekuti vanhu vanogona kuonana pese pese, mumabhazi, nzvimbo dzekutandarira, ipapo patoti pamasocial media iyayaya, pamasaisai akasiyana siyana. Kare zvakanga zvakasiyana, vanhu kuti vaonane vataurirane zvinhu zvainetsa. Ndosaka paishanda hanzvadzi dzichipindira, vana sisi vachipindira munyaya idzi. Saka ndivo vaigona kusvika neshoko kune musikana. Musikana uyu shoko rasvika akanga asingangoti ndinoda hanzvadzi yenyu, ndaida. Aa, Aitotorawo shoko iri oenda naro kuna tete vake, nokuti tete vake ndivo vakanga vane basa rekurayira mwana wehanzvadzi yavo. Saka musikana kana achinge atora shoko akanorisvisa kuna tete vake, vogara pasi, tete vaya vochionawo kuti mukomana uyu mukomana kwaye here anokodzera kuti aroore mwana wehanzvadzi yavo. Saka pai ndo paitambwa nyaya kusvika mukudanana. Kana musikana abvuma, soko ratorwa ranosvika kumukomana kuti abvuma. Ah, mukomana uya aizouya vosangana kumba kwatete vemusikana vochibvunzisiswa, wada here mwana wehanzvadzi yangu? Ha, ndamuda. Ko iwo wadawo here mukomana uyu? Kuti ah, chokwadi ndamuda. Zvonzi ah, takuda kuti tione zvechokwadi kuti mukomana iwe unodawo musikana uyu nemwoyo wose, nokuti womusikana iwe unodawo mukomana uyu nemwoyo wose. Ndipo paizobviswa nduma. Kana zvichinge zvaitika nduma yabviswa, tinenge takuenda pachikamu chekuti vanhu vagadzirire kuroorana. Ndipo paisvika kuti kana nguva yasvika kuti mukomana ndakuda kuroora musikana wangu, vagara kumusha kwavo vakati chokwadi ndo musikana wandada, ndafunga zvokuti ndichitangawo imba yangu. Vaitsvaga munyayi sadombo, votuma munyayi sadombo aiperekedzwa pamwe nasahwira womumusha pamwe nemuzukuru kana sekuru vekwamai, voperekedza sadombo munyayi kuenda kumusha kwemusikana kunotanga kutaura nhau dzekuroorana kana dzekuroora. Ndipo patinoti panenge pane zvipeto zvinenge zvinobviswa, zvinotaurwa ipapo kufambisa basa iri. Munyayi achisvika osvikira kuna tete, tete votora munyayi voenda naye kuna baba vemusikana, onopinda osvika ofunya rusero, vobvunzana upenyu, okumbira ndiro, ozoisa mari yake mundiro, oti tiri kutsvagawo ukama kana tiri kutsvagawo sadza. Aya mashoko aireva kuti vanenge vafambira nhau dzekuroora. Izvi zvichizosvika pakuitwa izvi, zvinhu zvakanga zvisingangoitwi, kunenge kune kutaurirana kwakawanda kunenge kuchiitwa, asi zvinenge zvisiri pajekerere, zvokutoti vanhu vanotozounganidzwa kuti hatine vaenzi vari kuuya. Asi chero zvichizikanwa kuti vaenzi vari kuuya kuzoroora, vanototaura nhau yavo yavafambira. Chero zvanga zvataurwa kare, tete vachitoti ah, kuri kuuya vaenzi vakamira zvakati zvakati, asi vapinda mukati medare vaitotaura nhau yavafambira, tiri kutsvakawo ukama, tiri kutsvakawo sadza, vochitangwa zvipeto zvingadiwa ipapo. Yakanga iri nhau yekuroorana, saka zvipeto zvaive zvakasiyana siyana. Zvaitanga nerubvunzo, pozoita vhura muromo, zvichingodaro. Izvi ndo zvatinoti zvipeto kana tichitaura zvinhu zvingava zvakaita semakandinzwa nani, vhura muromo, matekenyandebvu, zvipeto zvababa. Harisi roroora chairo chairo ratingati rakakosha. Izvi zvipeto hazvizobvunzwi musi unorambana vanhu kuti paya ndakabvisa mari yakati, vhura muromo. Hazvipo apa. Zvinongovawo zvokuti vawane kuzunza mukwasha, sezvo mukwasha ari muonde, vawane kuzunza mukwasha. Kune zvipeto zvinofambiranawo namai zvakangofanana nemafukidza dumbu nezvimwe zvakanodaro, pasuka mukanwa yekuti ndaidya mushonga yakasiyana siyana. Zvipeto hazvinei zvakanyanya neroora ringazotaurwa kana vanhu varambana, nokuti ndizvo zvipeto zvinenge zviripo. Saka baba vanenge vane zvipeto zvavowo, namai vanenge vane zvipeto zvavowo. Apa tiri kutotanga kutoona kuti asi nhau yekunzi munhu akutoroorwa yatanga, asi inotanga nezvipeto. Kozoita zvakakosha zvacho panonzi musikana achinonga naatete vachinonga mari, tinenge takuinda mune zvakakosha kana tichinge takutaura nhau yekuroorana. Kana toenda kunhau yerutsambo yerugaba, tinenge takunotaura zvakakosha pakunoroorana. Saka zvinhu zvaikosheswa panotanga kuti titi zvanzi eh, musikana ngaachinonga mari navatete, tinenge tava kuenda kune zvinhu zvinenge zvakakosha zvacho pakuroorana. Saka tiri kuona kuti kuroorana kwakanga kune zvinhu zvakawanda mukati mazvo. Zvimwe zvaingovawo zvekuzunza mukwasha semuonde zvandanga chiti zvipfeka, asi nhau huru yaizotanga panonzi mukwasha apinda mumusha kana patino panobviswa mazuva ano eh, kana mazuva iyayo paibviswa nhau yokuti chipindai mumusha tinenge takutanga zvakakosha zveroora. Asi zvese izvi zvatiri kutaura nezvazvo zvaingodaidzwa kuti roora. Saka ta musikana anonga vatete vanonga e, rutsambo rwabvisiwa, zvipfeko zvataurwa, chinhu chaizopedzisira kutaurwa nezvacho ndechedanga. Apa ndo patiri kuda kuti tisvike, nokuti ndipo pane nhaurwa yaShadhaya hombe, ndipo patinoona roora hombe. Kwese uku hongu iroora rese, asi tiri kuti hazvina kunyanya kukosha nokuti zvakangoita sezvibingi, saka hazvina kunyanya kukosha. Saka chakanokosha ndepedanga apa. Ndipo pari kuuya mukomana anonzi Shadhaya achiti munhu haungabvisi roora kana wasangana nemusikana isiri mhandara. Ndipo pada kuenda kuti saka ko danga munhu aizobvisa danga zvaita sei? Aitanga arara nemusikana here kuti abvise danga? Makare kare tinoona kuti zvichinge zvimwe zvese izvi zvaitwa zvataurwa vapinda mumusha, nhau yaizonosara kazhinji kacho inhau yedanga. Mabvisirwe edanga aive akasiyana nemabvisirwo akuitwa danga mazuva ano, nokuti mazuva ano danga rinogona kuya riri muhomwe ma sadombo nemunyaya, zvinzi isu kwedu mombe dzonetsa kuwana, kana kuti akuzotinha mombe zvakati. Asi kare danga raisiwa nokuti raiteverwa natezvara, asi vaisazoenda vari tezvara ivo nyakuzvara mwana, vaigona kutuma baba munini ndivo nasahwira, ndivo voenda kumusha kwemurume kunotaridzwa danga. Izvi zvaitika panguva ipi izvi? Musure mekunge vabvisa zvatataura zvese zviya zvatachiti vaibvisa zvakati, vaibvisa zvakati, zvipeto zvakasiyana siyana, vozosvika pakupinda mumusha, vozonzi musikana chinonga, tete chinonga, koita rutsambo, koita pamwe hembe kana zvipfeko zvababa namai. Taizosiya panhau yedanga vasati vabvisa, vasati vaenda kunoona danga, kunoona mombe kumukwasha. Mukwasha aitanga kushanya kwatezvara vake nekuti aifanirwa kukwidza moto. Vamwe vaiti kutsvaira dota, vamwe vanoti kukwidza moto, nokuti aiti asvika votandara, nokuti anenge akatopinda mumusha, vanhu vanouya vakamumiririra vaya. Iye pekutanga anenge asina kuuyazve, anenge akotuma munyai nasahwira pamwe nasekuru vekwamai vakamumiririra, anenge asati aziva musha uyu, ozouya kuti achipinda mumusha aonekwe. Ndipo pavaizotandara, vatandara vaedzesa natezvara. Mangwana aifanirwa kumuka makuseniseni. Otsvaira dota okwidza moto padare ratezvara vake. Ndizvo saka pamwe vanhu vaiti vachinoroora vati tiri kutsvaga moto. Ndizvo zvazvaireva zvakare. Apedza kudaro aizobva adzokera hake pake anenge aita. Pozotevera pamwe vatete hanzvadzi yake vauya neufu nejongwe vosvika vorara zvakare vanenge vakutaura zvinenge zvotaura kuti chiuyai e, musikana ngachimbuya amboona kumusha hazvirevi kuti mukomana ari kupiwa mukadzi haasati akupiwa mukadzi asi kuti musikana ari kumbonoonawo kumusha kwemurume aibva aperekedzwa unoona asi haasati apiwa murume onodzoka paanodzoka ipapo nyaya dzinotambwa zvekare ndipo tezvara pavaizoenda kunotaridzwa danga ravo vasvika ikoko kune zvaitwa kupemberera tezvara nechikaranga chaitwa chembudzi chekutsutsa kutaridza kuti aiwa tinokutambirai mumusha muno ndipo paikumikidzana nyaya kuvadzimu paienda tezvara kunoona danga kumukwasha ndipo paitwa chikamu chevadzimu chokuti tezvara vanenge vakuudzawo vadzimu vavo kuti mwana ndokwachange achigara kuno ava vachigamuchira kuti chokwadi eh, chinenge chine mwana wenyu mukati memusha mangwana acho tezvara womuka wotaridzwa danga rake mombe dzake kuti idzi mombe dzedanga dzaigona kubva pamombe 4 ina kana kusvika pagumi neshanu 15 ndo mombe dzaibviswa makare zvichingoenderana dzimwe dzenguva nemamiriro edare pamwe nekutiwo ndiyani ari kuroora mambo aizobvisawo mombe dzakawanda hurudzi aizobvisawo mombe dzakawanda saka zvaizongosiyana siyanawo nekuti ndiani ari kuroora vataridzwa danga paitwa zvinoitwa ipapo padanga vaizotinha mombe dzavo voenda kumusha vabva ipapo musikana wochinoperekwa kuvarume vake asi mombe dzinenge dzatoenda kare saka nhau yeumhandara yaizopinda papi iriyo inova nhau yakunetsa nhasi paroora inova nhau yakataurwa nashadhaya kuti aiwa roora haringabvisiwi kana munhu awanikwa isiri mhandara Nhau yeumhandara yaizopinda papi? Nhau yeumhandara panga paripo payaipinda. Musikana ava kuvarume vake abata pamuviri pokutanga aifanirwa kunosungirwa. Paienda musikana kunosungirwa ndipo painobviswa mombe yechimanda. Mombe yechimanda yakanga yakamirira Kutenda vana mbuya nana tete vakagona kurera musikana zvakanaka akazvibata zvakanaka nana mai vakarera mwana zvakanaka akakura akazvibata akazoroorwa iri mhandara. Kana musikana uyu akawanikwa isiri mhandara danga renge ratotorwa ratoenda mombe dzedanga dzenzi dzatotorwa dzatoenda asi hadzitorwi dzose vanogona kuti chimbotora idzi kosara dzimwe Asi kana musikana akazowanikwa isiri mhandara, mombe yechimanda yakanga isingabvisiwi. Paigona kubviswa badza rakaboorwa mupini pakati kana kutorwa mucheka kana jira roboorwa pakati panonosungirwa mwana ava nepamuviri. Ndizvo zvaitaridza kuti musikana takamuwana isiri mhandara. Zvinhu zvakanga zvichiita sekunonyadzisa kunzi munzi mwana wenyu yakawanikwa isiri mhandara. Uku kwakanga kuri kuita kwechivanhu kwechitema kwevanhu vatema kuti zvakakosha kuti mwana wangu uzvibate tizopemberawo tichidya nokuti mombe yaiurawa yaurawa mombe iyi vanhu vodanwa vodya vachifara pachipemberwa pabviswa mombe yechimanda ndiyo yaiva yatingati a token of appreciation roora or lobola haisiyo a token of appreciation yekuti musikana imhandara. Pakanzi naShadhaya, lobola is a token of appreciation. Aiwa, is not a token of appreciation. A token of appreciation yehumhandara, it is mombe yechimanda, ndiyo a token of appreciation. Zvinoreva kuti tati munhu makareyo awanikwa isiri mhandara, mombe iyi yakanga isingabvisiwi, asi pfuma yaingobviswa. Chatinofanirwa kubisa mukati mepfungwa dzedu isu ndechekuti tinobhadhara roora. Roora haribhadharwi, rinobviswa. Unobvisa roora. Patinoenda kuchirungu chiti we are paying lobola, ndipo patinotouraya chivanhu, nokuti kubvisa roora kunogona kutoshaya an equivalent word or statement kuchirungu kuti chii chiri kuita, nokuti hazviko kuchirungu. Kubvisa roora kune a cultural connotation iripo. Pakunoti kubvisa roora, tataura kuti paitopinda nhau dzemudzimu, vanhu vagopembera, baba vaenda kunotadzwa danga, vago mudzimu igodyidzana, paitobviswa mbudzi yourawa. Ndiko kubvisa roora. Saka kubvisa roora kwaitoita like a process yaigona kutopedza nguva ichiitiwa. Ende tichinzi zvanzi munhu haapedzi kuroorwa nokuti waingoramba uchingobvisa zvimwe nezvimwe nezvimwe, mbichana mbichana, yaitoita seprocess. Saka nhasi uno hatingati lobola kana tiroora is a token of appreciation. Ipapo tinenge tarasika, nokuti it is not a token of appreciation yehumhandara. A token of appreciation yehumhandara imombe yechimanda. Saka tinogona kuzorasana, woti ini ndakaona mukadzi usiri mhandara, saka ndichabvisi roora. Pachivanhu hakuna zvakadaro. Yausingabvisi imombe yechimanda, asi roora unobvisa. Tiri kuda kutaura chivanhu sezvachiri. Ndanzvera chivanhu kuti tionesane kuti chivanhu kubva nakare nakare variko vaingoroorwa dzisiri mhandara, asi zvaifamba sei? Chero munhu akafirwa akadzoka mumusha asina kugarwa nhaka kwaakanga akaroorwa, aigona kudzoka mumusha akaroorwa zvekare, asi mombe yechimanda yakanga isingabvisiwi, nokuti zvinenge zvakuzikanwa kuti akamboroorwa. Kana munhu ava nemwana, yava mbana, yaingoroorwa, asi mombe yechimanda yakanga isingabvisiwi, nokuti zvinenge zvichiozikanwa kuti kunzi uyu akamboita mwana wake. Saka nhau yeroora inhau yatinofanira kuziva, tigonzwisisa, tigoonawo pane zvakanakirawo mashoko aShadhaya, asi pane zvaasina kunakira. Pazvisina kunakira ndepekuti his definition of roora kuti is a token of appreciation of umhandara handizvo. Asi when you appreciating, a token of appreciation chinhu yakukwanisa kubvisa kana usabvisa. Roora, it is a must. Ungazotora mwana wevanhu wogara naye, wosabvisa roora, uchiti ndakawana isiri mhandara, ofira mumusha menyu. Ndipo paya paunonzi chitanga kuroora guva, kuti vana tezvara, vana tete, hama dzake dziuye dzibate newe. Unogona kumanikidzira kuenda kumutemo, vakachengeta mwana wavo, asi vanogona kusiya zvekare hembe dzake mukati memusha wenyu. Chero pavanoviga, vanomuviga kumusha kwenyu. Chero muri mukati medhorobha, vanongodza mwana kuti tiri kukusiya kwawakafira. Tinenge tava nengozi mukati memusha wedu. Tinoda kuti tiuzane chivanhu kuitira kuti tisasangana nengozi mukati mekurarama. Roora rinodiwa, kufambidzana naana tezvara kunodiwa. Muromo wekutanga waitaurwa naSadombo kati nemunyai wakanga uri wekuti tiri kutsvaga ukama. Ndipo pakanga pane nhau hombe kati nhau huru pakuroorana, pakutsvaga ukama. Saka ukama hunei kuti wawatora imhandara, imvana, akafirwa, zvakafamba sei? Kutsvaka ukama. Kana uchiona kuti mukadzi uyu haumudi, haisi mhandara, chirega kugara wamuroora, wagara naye, chirega kugara naye. Hazviiti kuti ugare nemwana wevanhu wozoti asi handibvisi roora nokuti handisi mhandara. Kana achingokwanisa kuita mukadzi wako, uchingokwanisa kugara naye mumba semukadzi wako, chienda unobvisa roora.